inonzi zera yemuzimbabwe. Zera iyi chiri kuitika yakabuda ichisanganisa maprice kuti price yefuel mumazigi inenge iri madekati. Zera ndio inokontrola maprice kune vasinganyatsoziziva. So zera iyi yagara yakazvita kubvira kuma-RTGS kumabhondi yaita kuti kana unotenga fuel mari yakati unoisa mari yakati, ndio inokontrola maprices emuzimbabwe. But problem iripo ndeyekuti kana iwewo ukasawirirana fuel dealer akangoti inini pano pagaraji rangu handidire fuel kana musina kundipa ma-US, because anenge achiziva kuti kwaanohodha haakwanise kuzonohodha nemazi kana nema-ZIG akabuda pazimbabwe. But anyway, muri Zimbabwe nyaya iri panapa ndekuti tiri kungosimbisawo mari iyo ngaingosimbawo, alright, it's fine, tikuzviziva. But zera iyi haina kuti mari ma-ZIG emuzimbabwe akutenga fuel, no. Zimbabwean gold hanzi kutenga fuel, iri kungobuda ichingopa maprice, ingori guideline kuti fuel dealer kana azozvipira. But ndiri kuona varakashi vakutofara, I don't know why vakutocelebrata kuti zigara kutenga fuel Zimbabwe. Anyway, pamwe vamwana vanonyazoenda kuchikora ini like unongorongo wakafana ndakagumira grade 2 zvangu. But anyway, ini chero ndakagumira grade 2 apa pari kunyeberana zvisingaite. Zera panapa zviri kutaura kuti kana vamazofunga kutengesa fuel maprices aya ndo boundary, ndo yavanenge vachimeasure nayo. For sure fuel dealer ambofaka bvuma because kwaanohodha fuel yake mari iyoyo inenge ichida kuzoti izopinzwa muforeign currency, because fuel haigadzirwa muzimbabwe unless kana watoenda kuchisumbanje kwekwe kunogadzirwa nzimbe kwekwe kune chigaraji chake wanzi green fuel ndo aigadzira zvefuel ikoko chete. Saka kana ikoko kwacho anogona kunge ma-RTGS asingakwanisa kumawana, because fuel zhinji inoshandiswa muzimbabwe kune unleaded, kune blend, kune chichi, haisiri iyo inoigadzirwa kuchisumbanje. So kana isiri iyo inogadzirwa kuchisumbanje, munhu anenge adonohodha fuel kune dzimwe nyika anotoda foreign currency. Saka kuti zigi ritenge fuel kupashanetsa handisi kuziva kuti imi muri kucelebrata chii. But anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa ndanguva nayo ndakakubata.